Chekutanga tinoti makadii mose Zimbabwe. Isu ndiri pano paAvoca Farm. Tinoda kutenda hurumende yeZimbabwe nekuti pakatanga land reform isu tiri madzimai vakauya pano, chikamu chemadzimai vakabhenefita paland reform. Riri purazi remadzimai tiri 21 kudaro. Tinoziva kuti kana rikanzi ifamu remadzimai, but isu kunenge kuina baba vanenge varipo. Saka toda kutenda hurumende yeZimbabwe nekukwanisa kutigonesa kuticherechedza kodzero dzemadzimai, kuti madzimai vave muchikamu chekubhenefita pazviwanikwa zvenyika. Tingati chokutanga tiri kudzidza mujoint venture. Unodzidza, takadzidza kuti ukakwanisa kuwana mafarming implements, equipment yakakwana, zvakafanana nematractor akanaka, zvakafanana nemavicon kana madrill ekushandisa, maboom spray, ukawana fertilizer yakakwana kubva pekutanga kusvika uchipedzisa, ukadyara zvinhu zvako nenguva, tichidzidza kwavari kuitira kuti kana tazopedzerana navo paterminatwa nhingi, nguva yedu yakwana, tinosara tava vanhu vanogona kuzvimirira uye tichirima zviri pamusoro. Taitwa empower zvakanyanya nokuda kwekuti iye zvino izvi hurumende iri kuwana wheat yakawanda inobva pamadzimai. Tiri kuwana, tiri kutaura nyaya ye230 hectares dziri papartnership, tikati times 7 tons a hectare, that's a lot iri kuenda kudura reZimbabwe. Saka tiri kuwana isusu tiri madzimai zvakare takatosvika pekuti taane maprojects. Vamwe vari mupigari, vamwe vane mombe, vamwe vane mbudzi, vamwe vane nguruve, zvakabva pakurima kwatiri kuita isu pano tiri paAvoca. Tinoda kutenda zvakare hurumende yeZimbabwe pakuti yakaona kuti vanhu vaitatarika, taitatarika pamwe pacho nekushaya mari chaiyo pachezvayo. Pakabuda nyaya yekuti munhu anogona kupinda mucontract, munhu anogona kupinda papartnership, munhu anogona kupinda pajoint venture. Isu pano paAvoca semadzimai takapinda pajoint venture. Takapinda mujoint venture tiine land yatakapiwa nehurumende, saka hatisi kutaura kuti takapinda tisina chinhu. Hurumende yakatiita empower, ikatipa land, then pakazowanikwa joint venture partner wedu uyu akauyawo nemari dzake. Saka tiri kushanda zvakanaka. Tiri kuona kuti izvoni kana takatarisa marimiro atiri kuita goho redu, tichitarisa patairima tiri tega nezvatiri kuita tiri pajoint venture, nyika iri kuwana chikamu chakawanda chewheat iri kubva pano paAvoca. Sekutaura kwanga kuchimboitwa nevamwe vatanga kutaura kare, average yatiri kuwana tiri pajoint venture yechikamu chewheat inowanikwa per hectare, it's between 6 and 7 hectares a ton, which is yakawanda kana tichitarisa kana uchirima uri wega, nekuti iri kuwana zvese zvinofanira kuwanikwa wheat yacho iyoyo. Kutarisira goho rakakura, asi goho redu iri rakauya nekuda kuti tiri mujoint venture. Tinorima nemurungu anonzi Sean Bennett, ndova tinorima naye pano. Saka tiri mujoint venture kudaro, takarima 230 hectares of wheat, tiri 11 mafarmers ari pano ari apinda mujoint venture naye murungu wacho. Kubatsirika kuti taaku kumashure uko tanga tisinganyatsokugona kurima, tanga tisina expertise yekurima chaiyo chaiyo, asi nekuona zvichiitika on the ground napartner wedu, taane ruzivo rwekurima. Kamari kacho kanenge kari nani nekuti zviri kurimwa zvinenge zvakaita sei, zvakati wandei. Saka tine kabenefit katiri kuwana pazviri.